Dambudziko redu ratasangana naro ndereKunzvi Dam. Kunzvi Dam iri ku ndo iri yataafekta misha yedu yatiri kugara. Saka pari zvino yakuto riri kutovakwa asi raakuvakwa richipinda mudzimba dzedu. Saka ta hurumende yakauya vana DA vakauya muna muna September vakati chirogadzirirai makubva musarima hatina kurima saka tisina kurima takamirira kuti tichabviswa nehurumende saka iye zvino vemachaina ari kusenza atosvika padzimba dzedu takutyirawo vana kutsikwa nematipa nedhasti zvese zvinhu zvakutityisa izvozvo saka ta ndo dambudziko guru rekuti titaure kuti vehurumende wehuyai mutionewo zvinhu zvatiomera taakutya ngozi kumhuri dzatinadzo. Nyaya iyi yakatanga kudhara tiri vadiki. Yakatanga payakatanga tanga tiri mudiki chaiko kuti kune dhemu rikagogara rakapegerwa kuzasi kwakaperera rusike rikazokwira kuuya kuno musoro eh, akudhara rikagara eh, pana parakapegwa panapa rakagara futi isati pasati pasenzwa pakazouya kuzosenzwa tiri pano ndiri chizvarwa chemuno eh, ndakakurira muno rakasenza kudhara rikavakwa kudhara rikapegwa kudhara harina kuvakwa rakazovakwa izvinezvi rine rine makore maviri richivakwa harina makore akawanda asi tenge tiri muno vamwe vanhu takabviswa vamwe havana tafanira kubviswa tese isusu kuno kugoromonzi kukunzvi dhemu tawirwa nedambudziko rokuti takanzi tisarime gore rino gore takanzi tisarime gore rakapera hatina kurima Tikanzi izvoni izvi fanai kupeka peka tunhu twenyu tiri kuuya manje manje tichikubvisai. Ndobva tapeka tunhu tuye tikamirira kuti vanhu tichauya tichibviswa. Pari zvino izvi takutyira upenyu hwedu kuti izvoni izvi takutotya kuti vana vedu vanotsikwa nematipa achishanda akutoshanda kuseri kwemba uku. Zvimushini zvichishanda imba inenge ichitozingizika. Saka takutotya kuti pamwe tinogona kuwirwa nemba takarara usiku because Magariro acho haasina kumira mushe unongogara wakangotyira kuti zvimwe ndogona kuwirwa nemba because magariro acho haasina kumira mushe. Kuvaka hatirambidzwe kuti rivakwe asi zvaida kutiwo tinge tasudurudzwa vanhu vaane kwekudii kwavari kuziva kuti takukunogara apa even kuno kana watoudzwa waratidzwa pauri kuenda unogona kufanira action wese wakada imba yemapango kana chii nyange hurumende ichizovaka iwe unenge usisiri zvako usisina chinokurwadza kana chinokutambudza ndo dambudziko guru ratiwana kuti kubva muna sekutemba kusvika yezvino vakangoti henga hatina action yavati vatiitira Kuzvitambira tinozvitambira kuti tiri kubva panapa isusu chetinongoda kubviswa kuti tinobviswa kuti chinoratidzawo petinogarawo pakanaka zvekuti takubvazvo because dhemu tinorida rinotipawo mvura yekumwa nokurimawo zvirimwa zvedu saka chetiri kungoda kungoti tibviswewo tinogarawo panzvimbo yetinonoiswawo yakanaka chete. Chatinoda kuti zviitike ndezvekuti vabvise mhuri yangu yakasara vairatidze pekugara iri ikwanise kurima yezvinezvi haina kurima inzara dzega dzega. Hurumende yakati isusu tinoregerai kurima tinokubatsirai kana musina kurima hapana chinokurwadzai nekuti isusu ndisu tinozokubatsirai saka tangotarisira kuti tichabatsirwa nechi nehurumende sezvo nzvimbo dzedu mastenzi neminda ndizvozvo zvaitwa dhemu saka apa isu tangotarisirwa kuhurumende asi chanyanya kuti dzimba ndichochi chekuti vakusenza padhuze nedzimba pane vana pane zvipfuwo tisati tasudurudziwa ndo dambudziko guru ratirwadza iroro kuti dai vakabva muna sekutemba kusvika yezvino february dai vakanga vatiti pamuri kuenda ndeapa tiri kuzokubatsirai takadai zvenge zvisingatirwadzi mbeu vakatipa. Vamwe vacho takapiwa mbeu, fetireza yacho kana yedhii kana chii hapana. Vamwe takapiwa asi vamwe vacho vari affected too much havasati vadii, havasati vapiwa madhii nematopo asi mbeu vakapiwa. Mhuri inogona kumhanya ichibva mumba ichibva inotsikwa nemotikari saka zvinotirwadza izvozvo. Guruva riri kupinda kana mudzimba macho riri kupinda pamusoro pemba pachaitoita gomo reguruva nefuruu yakutobata vana izvozvi ine vana vangokosora nefuruu nedust saka isu toda kuti vakurumidze kuti kubvisa kubvisa vanhu vanoesa kwakugara kwakanaka ndozvatiri kuda ndozveshuwiro yedu kuti vabvise vanhu vatakure vanoisa kwakanaka. E, tatiri mugadziro yekuti tivake musha wedu e, sevanhu vabhoze tikangoti tigadzire gadzire saka izvozvi izvi patikangotangawo zvedhemu hapana kana chimwe chete chatati taita because takatobva takatotanga pazero kuti ah ko uchaitei hapana chauchamboita takatomira kuti hatiite sei vanhu tibviswewo ugowana pokunovaka vaka because demo rakatotidzoserawo kumashure nekuti dei takabviswa tinotosheura kuti dei dandakabviswa nguva ichiripo dei ndakatono dai dai ndakatonobatawo zvandakabatawo zviviri zvitatu saka ichocho ipapo patakatodzokerawo kumashure zvedu. Nhau yekutamiswa kwevanhu, vanhu vakatsvagirwa nzvimbo. Tingati pane nzvimbo mbiri dzakatsvagwa. Nzvimbo yekutanga iri inonzi Glenroy Farm. Kwakawanirwa vanhu nzvimbo ikoko kune maplots ariko. Iye zvino kwakawanikwa panana Northfield eh, maadjacent farms ari pano pamira pa i think it's, it's just a, a stone throw eh, ipapo ndo pachaenda vanhu vedu saka sekutaura kwakaita da pavakauya kuno nemastakeholders patikaita meeting yedu musi wa 10 October eh, vanhu vakavimbiswa kuti vachaenda ipapapa padhuze uye vachange vachizopuhwa muripo wemaproperties avo asi isusu takamirira nhau yekuti pave neestandard house inovakirwa mumwe nemumwe asi kana property yemunhu ichiwethawo mari yakawanda anozopiwa difference yake eh, in cash. Pari zvino hapasati kana pambori nechimwe chete chati chaitwa kana nhanho dzati dzafambwa tisati tadziona. Makuva vakati tiri kubvisa pane 5 edu avakati vanobvisa efamily yedu haasati abviswa ana baba edu naana asekuru vedu haasati adii haasati abviswa vakati hanzi vemakuva vacho vakatidhurira saka tei tangotarisira kuti pamwe vachatsvagawo akachipa anokasika kunge vakabvisa zvinhu izvozvo zvakasudurudzwa zvato tato pamwe takatoratidzawo kwatiri kunogara kuti tiisirei apa saka nanhasi hapana chati chaitwa hapana kana action yati yatorwa. Panhau yemagraves misha yese ine makuva anofanira kuti amuvwe zvimwe chetezvo nekubva kuchaita vanhu saka makuva iwaya akaverengwa apo akuzikanwa nhamba yawo saka pakanzi patsvagwe nzvimbo e, nachief Gore kuti patsvagwe nzvimbo yekuti paende e, makuva iwayo poitwa decent burial yehama dzedu dzirere munharaunda ino iri kushandwa. Chikumbiro changu ndechekuti dai vati vakurumidzawo kutibvisa because patakagara haa pakaipa kutaura chokwadi because magariro acho haasi safe because mhuri yacho inonge uchitotyawo newewo kuti zvoni zvimushini zvichifamba unotogara wakatonhingirikira because zvimushini mafambiro zviye zvichiita ka ivo chero vanenge vachishanda vacho a unototya kutoti ko zvino unogona kutsikirwa mwana kana kutoti iwewo newewo wacho because imba yacho pairi pacho haa Haiwa hapana kana kutombonaka ipapo. Panyaya iyi mutungamiriri wenyika kana pari panyaya toti titsvagirei ka pekugara notovataurira kuti titsvagirei pekugara eh, tinogara mukatitsvagira pekugara monotiisa ipapo togara zvedu hatizi kuramba kubva isu.